politics wangone madziwa iwe wakutotaura zveviolence saka yakanichochonya mabranda yakawanda yakamaisa musocial media. You are one of those people. Chinzwa pandoda usangana newe mwana wamai ndoda kukumamisa iwewe isika kuti ndasati pasine ZANU-PF ndachitiudziro zvakanakira ZANU-PF kuti titendeuke zvichida tinganojoinawo ZANU-PF ngaachitidzidzisa zvatakaposa kunzwisisa pamakore aya nekuda kwokuti Job 36, Job 32:6 vhesi inoti makore mazhinji ahunze uchenjeri. Saka mfano yanogona kani kumwe kuchenjera kwatakapotsa isusu kunaka kuri muZANU-PF ati teyo mundara unotorwara. Ini ndorwara ini. Unotorwara. Kulend. Apa watanga kutaura shamwari ka. Mbamangu mamwe negonzo ranga chinetsa shamwari rabva ramhanya. Ndabva ndaribata muswe shamwari razondidhonzera murufu shamwari ndakamonerera muswe wacho muruoko parangonzwa kuti kulend. Ndabva ndatomonerera muswe wacho muruoko rikandidhonzera murufu shamwari musiding. Ndatozona ndatopinda mukati musiding. Kulend TV. I'm back ngemsana ayo ndadzoka nepart 2 alongside 0.5 Creative Studios Chibaba one DJ pa internet ari kupedza zvekudaro DJ Holly muri sei ikoko boy madia aiwa correct so tadzoka pa part 2 yenyaya iri kunetsa Mudhara Jeff Judah versus Comrade Traore are you there? Yes, I'm there, my brother. Aiwa tafara utanikina I think 0.5 unogona kuti tiona kuti votangira papa varumba ava totanga neupa apo kuti tingokontinja petatangosira pepe zvitongenda zvakadaro ndakudzokera kumaterraces. I'm now a moderator sisiri exist. Yes saka nyaya irutaure tichazokontinja topfuurira mberi wakudzokera namukoma David wangaonawo. Yes Anytime, yes. Right. Mukoma Jeff Judah madzoka manje muri sei? Ndadzoka pachipamwe chete. Aiwa tinotenda. Right. Nyaya yedu totangira papiko. I think let's just continue tichipfuurira mberi pangataita sei pangatasirira nditika. And if I remember well totangira papiko. I think Mudhara zvaitika pakata mungirikini yaya Mudhara ndiye anga achitaura I think anogona ngane clue pangavasira. Okay, all right. Yeah. No, ndatitangira pashoko kuti ndandichitaura na young man brother Traore. Malcolm. Ndichiti Malcolm imboti pasine ZANU-PF. Akati ayo akwete. Inini ndinoti pasina Jeff Judah usana. Then ndokuti tozokontinue ndokuti vanhu vaone pekutangira. Sevanhu vakamboita zvavo zvema isei. I think that is the best place yatinogona kutangira kuti vati vari kupinda papart 2 vanhu kuti conversation. My brother Jeff Judah. Aiwa ndikukupai nguva yenyu kuti muzopindura. Kushipa the reason yenyu yekuti why you cannot say pasine ZANU-PF. Handiti tikangopa pekutangira handiti then ime mozoengage awo zvakanaka handiti mopa zvikonzero zvenyu kuti nechikonzero chekuti nekuti ndoinonzi conversation handiti conversation. I give you time, I give you give each other time. Only Kulend each one of us time handiti to explain and what education whatever. So inini nandaenda pakuti nekuda kwekuti ndine understanding yekuti the problem of Zimbabwe is the entire ZANU-PF. So chaita kuti ndikuti Traore itapasine ZANU-PF ndechekuti ndinonzwisisa kuti kune mamwe mapolitical party anoti iwo wakafanana neZANU-PF se-ANC ine ma-leaders akaita sana Jacob Zuma wakatoita ma-president weSouth Africa vakatombogara mujeri ma-10 years kwete iye ega vamwe ma-7 years vamwe ma-6 years ma-4 years vachisungirwa ANC. Vakati vaona kuti ANC haite vakabuda vakati pasi ne-ANC havana kuzvivanza.
vakatobuda vakatoma political party ana MK vamwe vakati hachadi. Then tozoita Traore. If I'm not mistaken, unogona kunge wakaberekwa mugore ra1990. Is that correct? Yes. Is that correct? Yes. Zvino panguva yawakaberekwa iwewe, nyika yedu yanga yaitwa fucked up kudhara nevanhu verudzi rwechipumbwa nehama dzako. Zvino you know very little of this nation. Then tikada kutarisa kuti pa35 years dzaunadzo, patime yandakapinda deep into politics by 2015, togona kutoona kuti you knew nothing of politics panguva idzidzira kunyenga vasikana. Then ini ndobva ndaenda papoint yangu iyi yandiri kuti tati ita pasine ZANU-PF, iwo wakati ukwanisi. Ini ndobva ndabatwa nementality yekuziva kutoti pakukura kwangu nezvandakaona zvichiitika panguva yawakaberekwa, ndakadzidza kuti generation yevana vese vakanga varerwa nanamai vavo vataiona vachihura nevanhu veZANU-PF vakarerwa nemari dzeZANU-PF, vakaendeswa kuchikoro nemari dzeZANU-PF. Hazviite kuti vanakomana ivavo nevanasikana ivavo vati pasi neZANU-PF kunyange vachiziva huipi huri muZANU-PF. Hello. So that is why ndandichikupushira pakuti kwa iwe vakarecognize kuti ma-problems eZimbabwe iZANU-PF, not 2 or 3 people within the ZANU-PF. Nekuda kokuti ZANU-PF iri composed nema-function. Mune function yataiti G40 inova yemabwidi vana Mugabe, tobva taiti function imwe yelocust yemapumbwa, asi ruri rudzi rumwe chete rwemachawa. Kozoti imwe new breed ruda kuitika yechitatu yemachikunda yanachiwenga. You get an idea? Then to ataita pakauya Geza achibuya achibuda nepasanya tapa. Maybe you don't know him, but I know him better. Geza achiuya, Geza akaramba kuti pasine ZANU-PF. Aitaura zvekuti varida kubvisa Emmerson Mnangagwa vari muZANU-PF. Zvireva kuti haisi project yemaZimbabwe ndezvavo paZANU-PF, but ai-invite vanhu vese muZimbabwe kuti uye mutibatsiri, toda kubvisa mumwe wedu. Ndobva taona kuti aiwa igemu ravo vana veZANU-PF kuti ivo pachavo kana vanorumana nokuurayana, kana vakuita zvinhu izvi vanoda kukoka vanhu vasinei nazvo. Kana vapedza vozoti chinhu chedu. Zvinhu izvi tine maexample ekuitika kwezvinhu izvi zvakawanda pamakore akawanda nezviitiko zvakawanda. Iwe usati waberekwa iwe uri kuzviti Traore Malcolm. Uyu siyana nayo yokuBurkina Faso waona kusvibisa zita uchiti Traore. Iwewe gore ra1987, 3 years maybe mai vako vasati vanyengwa nababa vako, kwakaitika ndo panguva yakabatanidzwa PF ZAPU neZANU kuti kuzobuda inonzi ZANU-PF yauri kufungidzira kuti iwe unoziva. Hakuna chaunoziva pamusoro peZANU-PF kunze kwedzungu nemhepo yekuti wakangoberekerwa zvako ikoko, but hauna zvaunonzwisisa. Vanhu vaifanirwa kutoclaima ZANU-PF tisu isusu maZimbabweni nemandeveri tichitoti tada kutora ZANU yakanga yakakepchwa nemabranda, kwete kuti imimi vanowo mabumbwa machawa imimi mamatoti ZANU-PF munoida zvekutodaro. You know nothing about that part. Saka isusu tikukuudza tichiti iri kunzi ZANU-PF iproject yemabranda, because the original vana Leopold Takawirirana Herbert Chitepo nana Tongogara Mario Zimbabwe, they were made that nemabranda nemabumbwa nemachawa. Ndosaka tiri kuti pasine ZANU-PF. Saka ndakudzoka kwauri iwewe mwana womuchawa kuti kana uchida kuita muchawa akanaka unotangira pakuti pasine ZANU-PF, nokuti tine mamwe machawa akawanda, mabumbwa akawanda arinotobvumirana nesu kuti zvechokwadi pasine ZANU-PF yakonzesa kutambudzika kwemamwewo machawa akuiswa pakurohwa, pakutukwa, zvakonzereswa nemamwe machawa makuru aya. Saka toda kuti iwewe umbotaura kuti pasinayo, kana usingati pasinayo chikonzero chauri kuidira chii? Iwe wakatotizwa kuZimbabwe kuuya kuSouth Africa kuno, hezvo ZANU-PF yakanaka, dzokera kawo unogara nemamwe mabumbwa. Traore, unokwanisa here kuti nhasi udzokere unogara nemamwe mabumbwa utisiye isusu takatiza mamwe hasi? Ndapedza.
So ndo national agenda yenyu. Aiwa. Ndati unokwanisa here kudzokera kune vamwe vapumbwa vari kuti vakanaka. Ndekuti Jeff Judah. Pamwe kule taari kudaro ndatimbodhilita ini kule tunoti kudii navanaho na DJ Wall. Let Wally speak. Wally taura zamari. Wally. Inini mukoma Jeff Judah pamatongoenda akatazochinja topic nandakutokweshana nemukomana nenyaya ZANU-PF. Saka anotoziva position yangu yekuti ndikutoti chii panyaya iyo. Ndandisipo ndofunga I lost a lot of conversation ipapo. Alright, sezvo wanga mabeta conflict kudhara ndati kudelete imi ipapo. Kokule taari kuti kudii? Aiwa ndoti pasine ZANU kubva makuseni kusvika manheru aina ndi ZANU-PF vanotoziva vese. It's not a secret. Uyu ndatishiregere kumuti ndaasati pasine ZANU-PF ndaachitiudzirawo zvakanakira ZANU-PF kuti titendeuke zvichida tinganojoinawo ZANU-PF ngaachitidzidzisa zvatakaposa kunzwisisa pamakore aya nekuda kwokuti Job 32:6 vhesi inoti makore mazhinji ahunze uchenjeri. Saka mufano yanogona kani kumwe kuchenjera kwatakapotsa isusu kwekunaka kuri muZANU-PF atipe. Saka tauri tiudze zvakanakira ZANU-PF kuti tiitevere. Now, there is something that you need to understand. Kuti chinoti ZANU-PF vanhu. Saka chini. Vakapiwa propaganda. Tikuwirirana here kuti ZANU-PF vanhu. Haisi vanhu ZANU-PF. Dai ZANU-PF iri vanhu, ingadai ichiita zvido zvevanhu. MuZimbabwe zvamune mbavha wiki neunatagwiri. Saka tikati Zimbabwe yese imbabwe. Iwe, unozviziva here kuti Tagwiri vari kutaura naye baba vake ndiani? Ndiani? Ndati unomuziva here? Ndiani ndinotonzwa. Handiti muri kuzviona manje. Imimi muri kutotaura sekunge mune chimwe chokwadi chandisingazivi chamunoda kundiponesa. Ndozvandinotaura kuti ndosaka tichitaura tichiti imimi munongomhanyira zvimwe zvinhu muchingomvhiringidza pane pamwe panhu muchingoti mune chokwadi chamunacho. Apo ndakukubvunza kuti baba vaTagwirei. Tagwire akazvarwa 1969 baba vake munomuziva kuti ndiani? Endeyo mudhara unotorwara. Ini ndorwara ini. Unotorwara. Because unoona chii? Let's just have a respectful decision, a discussion, and let's not try to provoke one another. We want to take on the table chiwirirana. Because kana makuti munhu anorwara. Yes. Ndikumbira kubvunza something. Iye baba vangu anovaziva. No, I don't know. Ungangotoungazotiwo munhu anorwara on public platform as if you have his medical records. Hazvizomake sense. And next time vanoramba kuuya mukoma Jeff Judah pamadiscussions akadai so kuti let's just have the discussion iri proper. Zvazviri right handiti panga achitaura dhera zveto kuti vana mai enyu vachinyengwa vachini it was fine. Hanga kunyengwa kupfimbwa here like it's proposed. Tikadaro manje you know manzwa akanaka hatifaniri kuti ngaanake within your own context. Tikadaro zvetaura kukanganisa because tese kumatoto zveoti izvi zvinotaurwa zvisirei. Is it vulgar? Kunyenga is it vulgar? Kunyenga chimoko nezuro. Saka kutaura kwakutaura Jeff Judah ndekwekupfimba handiti. It's okay. Inini handikuda kuti discussion irasike because ndinoziva zvandinoda. Inoda kubvunza something kuti alright. Saka uyu national agenda yake ndeyekuti isengabudiswe kubva kuZimbabwe. Is that what he's saying? Alright, ndati vanozvipindurira. Yemabumbwa ndoti titada kuidelete. Chimbochituudza iwe zvakanakira ZANU-PF kuti tiitevere. Tisiyane nezvekutobumbwa kwidi.
do the one thing chakanakira ZANU-PF, not two, only one. Yes, I will tell you, ZANU-PF, donzo rezANU-PF igutsa ruzhinji. Mira, iwe uri kupi? Uri kutaura uri kupi? Ini ndinotaura ndiri muSouth Africa. Ndaka unotaura ka gutsa ruzhinji uri kumusha. Ndosaka ndiri kuti Emerson kaendeka because Emerson ndo yahonya yavhiringidza zvinhu zvese kuZimbabwe. Ihama yenyu munofanirwa kutaurirana pachenyu ikoko. Madzosa futi yeubumbwa. Kwa ihama dzenyu, ka ihama yedu yendikakuti ihama yenyu. Ihama yani pakuti yako ka iwe mubumbwa iwe chawe. Oh mama. Ine ristonda patinoita mabig conversations aya. Tichatanga kuti mufondere kuti zvekutaurwa naJehovha ndezvekunyeka yekuti uri bumbwa iwe. Zvino iwe uri padiri. Iwo uruda kubumbira kwandi kubumbira kuti ZANU-PF auri kuti pasi nemunobumbwa. Yes, what about you? I think let's not use my words and let us say mabumbwa nemabuide aya because we have to have a clean discussion. Because okay. I think I'm provoke mkomana all right. Trauri ndakungobvisa wedre kutobumbwa bwidi nematawa ndangoti vanhu saka zvandakuti vanhu manje mukoma Trauri manje chindiudza one chinhu chakanakira ZANU-PF kwete 2 1 ndataura 1 chandataura ndataura nhau yegutsa ruzhinji hauchizivi chinonzi gutsa ruzhinji. Alright, ndinotenda DJ Wally Nakuleti because kana munhu achida kupretenda kunge haanzwise kuti chii chinonzi gutsa ruzhinji. It's a serious confusion. No, Wally ukadaro kateti chirasika handitika. Let's not forget nekushata kwamunoita semunoona seya yakaita here handitika. People were madhara indo ese they were given land. Mari dzedu dzaishanda madhara mazhinji madhara ainakirwa chii but those madhara were given land. Yeland ndaona kuti autoizivi yeland yacho ndada kukorekta kaiwe muZANU-PF ndati achataura zvekuti bumbwa kuiti ndada kukorekta iwe muZANU hausi kuiziva nhau yeland munotaura zveland ipi mimi vekubva kure munotaura land ipi yenyika isiri yenyu iland ipi amuda kutaura ipi ndamusingataura land yekusha kwenyu kuMalawi mbomira kutaura zvelendiuteterwe iwo mubumbwa kutaura zvelendi unotaura zvelendi yekusha kwako ekutsvaga nezao ndopamunonetsera mabumbwa nemabuindi ipapo tatachita akurega zvekuti machawa tatachita akurega zvekutaura nemachawa wakutaura zvelendi taura zvelendi yekusha kwako mani usapekisa kuyelendi isive kusha mako unobumbwa iwe mudhara anaita mushe musoro mudhara is mixing water and oil musoro tiruda kutaura a national agenda. We want to make the way forward. Izvezvo shuwa mangwana takatoita program pakataura zvinhu zvine musoro munhu aisi mabwidi mumabumbwa machi alright takuda kuti chibvisa vanhu iwo tongoti mabumbwa. How is he going to identify those people and send them back to their country? How? ndiripo kuti ndipindure tine marekodzi guys ndati how are you going to notice kuti uyu shamai Masaland tinawo mazita ndosaka kune marecords marecords makawana kupi kuhome affairs kandokwaari mabrand aya kwaakapirwa zvitupa nemazita tozviziva izvi nehama dzacho vakatidzaitoza kuti iri bumbwa iri gwidi uyu mwana akahurwa nebrand ayo uyu mwana akarorwa kumabrand ayo zvine marecords vakaoma musoro payapa patinoda kuti titaure nemi zvinhu zvine musoro vanotiite common ground uchanotaura kumusha kwenu uri kumusha kwenu
mukunotaura izvozvo muri kumusha kwenyu distant ava kutombeta zvekurovana muchanotaura muri kumusha kwenyu. Iri nyaya yeviolence ichikuda usadaro unomaiswa navakomana vakaita kuti uzati nashe Jonas wakanibwede ukutaura fonera tinashe Jonas usati wataura dzimwe nyaya idzi. Inzwa iwe mufana iwe wanezvuru iwe iwe une confusion yemufana wanezvuru and 35 years hatina chaanoziva wanga kutotaura zveviolence iwe wakangoberekwa uchibvapo wakauya mune muSouth Africa wakutaura zveviolence. Anopindura wakasunga andi DJ akamudinze kuri vanhu ndiyana patakatanga politics wangaone madziwa iwe wakutotaura zveviolence saka ndinoteerera DJ Wall na DJ Kulent baita basi. Thank you so much. discussion inoenderera kumberi manje tauro kataura mukoma David wakutaura ini ndiri kutaura hatisi kuita order saka tikumbira kuti mutaure chi 1111 kana ari maclosing rate tikatovhara zvedu tichidaro bati ngatitaureiwo 11 kana iwo taure ukataura mukoma David vane question ngavaibate uchipedzawo mwaita sei bomba wakupa wotasewo wobvunzawo. Ina handina kumbonyararidzwa ndikaramba kunyarara ndinotoda kutotaura zvinhu zvine musoro zvokuti maZimbabweans abatsirikana so that zvinozikanwa kuti musoro mupe mukana mukoma David ataure mukoma. Yeah, ndakateerera. Amtishi, even I just want to help you Mzala James. Iyama ine chika yekulebula vanhu nekuda kudivide vanhu nenyaya dzenze kuti uyu mbumbwa uyu muchakati. It's very, very wrong. Andinomunzwa. Now, vanhu maZimbabweans akawandisa akatorora maMalawians. maMalawians akawandisa akatorora maZimbabweans. Tikada kutarisa population yemaZimbabweans kusati kwaitika ma-intermarriages nema-invasions akaitika kuti vamwe vazobva kuSouth Africa kuvachiuya vamwe vazobva no, you'd find kuti Zimbabwe itself was a very, very small community. But the fact that all of us are black, we interacted, particular trade and things like those. And this matter. And the one about to mix up, one about my borders, Bauya, one always some gun in the Zimbabwe, but still never Zimbabweans, Akawanda South Africa, but Zimbabweans, Akawanda Zambia, but Zimbabweans, Akawanda Mozambique. You know, they go for Zimbabwe. So it's such a big good. It's also let's not worry ourselves about things that we don't have the power to change. Even if you're a truck driver, Maremo Tamara was like, but I think 5,000. You would in my family, I made an address and would like to get an answer. Now that's one of our I'm sorry. Now the person of one. It's such about that all of us are one people. Atigona kuti munhu ane 7 years aine mukadzi wake mukadzi wake ndadzokere kwakati atichakudi way forward yekuti nyika inake ndeipi tikutaura kuti Jeff Judah naTraore vasangana ndechipa chatinoonesana kuti nyika yedu inake handi manzo imene musarwadzi kuone opposition isina kurongeka Traore asatizawo kuZimbabwe achienda kuSouth Africa achitizawo munanga toita sei tibike nyika ino muchizofunga yauri pamuchidhiraivha matiraki mupfuurira mberi muchidhiraivha. Papedza. Yes. Ndandikumbira munhu achinhwani chakanakira ZANU-PF. Zvandinodira ZANU-PF kuZANU-PF hakuna kuti uyu mubumbwa wenhasi. Okay. Hatina language yakadaro. Munoita sei? Tinofunga sana mukuru. Nyatsopatsokotedza ipapa. Iwe wakajoina ZANU-PF gore ripi? Handisi kuramba kuti you are a member of ZANU-PF. It's a general discussion as a member of ZANU-PF. Wakajoina ZANU-PF gore ripi? 2008. 2008 wangwa nemakore mangani?
ndakuza hapa ndakabarwa chicalculate wangone 18 years. yes andinoda kukuza kuti ndakajoina ndiri 16 ngatingotangira panotangira kukutaipa makajoinira kupi kumashingwe here kuharare here kupi akuonesana kandi tipapublica tichionesana wakandibvunzawo komajudha ndopindurawo munin'ina wangu tirauri holiday ndaita dzekumusha ndichenda kuchikoro ndaita dzekutauni politics andu aiwazve andakubvunza kuti waitira dzekutauni here kana kumusha ndati kuzano pf wakajoina gore ripi kuzano pf 2006 ndine 16 years okay saka timu ye wangwari kwamutare saka ndimi makapinda pachipangano mairova vanhu kai mune crime kurova vanhu ndimi makarova vanhu ndimi makarova vanhu let me tell you then wozondipindura ndiri kuti pachipangano kadhimi vekubvisa vanhu maziso nenzeve nemuromo nemalong sleeve nemashort sleeve because kana iwo wakatiza kuzimbabwe uri zanu pf uri mug40 aiwazve kana usina kubva panguva yeg40 iwewe you are a state agent ndosaka ndanzwa wangochitaura nawe yekuti truck driver ana mari yake haingasvike 5000 wangochireva 5000 us here kana kuti marandi ari maus makababata here mukatacheto andikubvunza pa 5000 wangochira mari yerudzi aiwa handitauri mari yamusati mabata zve ai handisati ndaibata uri kutaura marandi handinobata ndochikuudza kuti one trip you can ask any truck driver kudriva just 6 hours kubva padurban apa kupinda pano pajoburg petrip kwatinenge tichidzvanyirirwa tichishandiswa chaizvo haupiwe less than 1500 of which you can do usingashande zvinorwadza 3 trips a week. Are you there? Imari? Yes, I'm listening. Imari? They have 4.5. Pachi? Pachi? Pawiki? Pachi? Andu pawiki? Right. Kana uchishanda kune varungu vanoshandika navo zvakanaka nemabonus, mari yako haimbeta less than 20,000 rand. Chero zvodii. Saka 5,000 ndiye kungotuka kungoshora truck driver. But let me tell you something about my munoita nguva imari yoyoyo muri mugo. Inzwai bamini. Ndo zvandoda kuti ndikubatsire usvike pakunzwisisa. Uri kutaura nashosho pani. Handiniza. Saka muoneso kumatruck driver tine vamwe vaiticha kuZimbabwe vakasiya teaching vakauya vati haichabhadhara nekuda kwehurumende yeZANU-PF. Tine vamwe vakanga vari kuNESI, tine vamwe vakanga vari kuZimbabwe National Army. Vatinavo kutraki tokunzwa izvizvi zvekuti kana makaisa pari palive vanogona kutokukandirai macomments and vanhu vari kunyanya kutumira of which kana tada kutaura zvestatistics dzenhau dzemari vanototumira mari yakatowanda. You find kuti matruck driver they occupy one of the most important jobs. Harigone kutarisirwa pasi basa iroro. Iwe profession yako mningina ndeyezviya. I think you are very much well educated. Une kosi ye? Hello? Une kosi ye mningina wangu? Ndikuri ndazviona kuti wakadzidza. Une kosi ye? Handina kosi. Azviti. Hawaizotsvinya kutsvinya kusvika pakadaro. Hawai kutaurirana zvakanaka pamasaisai as a family like brothers. Wakaita business management. Une chief business management taura ka degree qualification. Wangu ndogona ngokuti ofuti ndakaita aka business management. Une degree Andishazi obviously zvakuma. Makasitora certificate.
saka uri kushanda kupi Traore? Ndakasvika 35 years ndichishandira munhu here. Okay, Traore uri very so zvekumakasenzeri 35 years ndichishandira. Ndinokubatsira. Traore, you are not patriotic, you are somebody who is selfish. Chichanelo chako chakanyorwa zita rako rokuti Traore updates. That has nothing to do with the people. Are you there? Let me tell you something. I'm listening. You are very, very selfish. Zvakafanana panguva yekuti kuma opposition political party vanhu vakapedzerwa kunzi MDC Tsvangirai, MDC vanhu vakazopedzera kuti maproperty vana vacho vakuti maproperty ekumba kwedu nokuti political party yanga iri yekumba kwedu. Zvinhu zvinoitwa in the name of Traore has got nothing to do with the people of Zimbabwe. Kungoti ZANU-PF yakachochonya mabranda yakawanda yakamaisa musocial media. You are one of those people. Chinzwa, pandiri kusangana newe mwana wamai, ndoda kukumamisa. Iwewe. Physical. Ndachikuudze pamhepo, ndoda kukumamisa. Kwete kukurova, ndoda kukumamisa.